diri ndine diri. Aiwa but mangochana is problem ngochana. Ini ndokungona ngochinja ndokungangonopinda kana mbawa cha mara izobatika cha. Wadaro mashuri. Zitori nani chamwani nditona mare ere cha. Ino wangu naiste kovuka zvinotonongoromba wako. Iwe yako ndizikuite. Kuromba chiri kuinani chamwani. Aiwa, idzwauzweka. Utokonoromba ndobhu, utokonoromba uchase utongeta mari yako kawata. Ndikuwa mashuri wangu usatamene upenyu. Aiwa, hangu achiri kuinani kwa iwe kurowe zvineizha. Ro ashazi. But une plan mfana wangu. Une plan. Kana mtozo unozopedza hama hai aiwa nguruma. Bari munhu ndikuzi ari kuromesa. Okay. Iye hapedzi hama. Tiki, uza kuutemela tiki. Kamara ka. Ndakazoti kuzviita kawangu. Mune majako. Kuona. Unotekesa girlfriend yako unobisisa. Babo. Wangu ungatidzire iwo haidzi wangu adzirakaenda basa. Kati mwana wangu ane mutaka cha. Mutaka uyo garara vire mutaka shasi machitaka nemari machirwa unowana nemutaka yakazara kana wani mabhags. Pacho unenge une plan. Saka hatibai chomwana. Hatibai.